Right, ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare ndine ma-updates enyu emanheru. I am so excited to give you my evening updates. Kwamuri ikoko tinoziva kuti tichangosangana ende munozvizivawo kuti inini wacho ndine uya asingade ZANU-PF, asingateerere kana chinhu wani chavanotaura because vanenge vatadza kutonga nyika handiti. So kana uchiwirirana neni uchiziva kuti uripo unodedzerwa kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Topinda mushoko. Nhasi ndine nyaya dziri panapa. Hadzina kunyanya kuwanda zvadzo but dzinoti bate. Ndikusangana nekutanga ndichangosanganisa nhasi handisikuenzendesa neorder ndichangoita dzekungokandira kwamuri muchangodzinzwa ikoko. Pane nyaya yatiri kusangana nayo kutanga pari kunzi today ZRP had promotional examinations for all constables throughout Zimbabwe. Unfortunately, the examination paper leaked some days before the exam. This compromises the fairness and validity of the assessment exercise. The system is too corrupt. Vanga vari kunyoreswa kama examination avo vanonga chida kuzopromotwa chizoikoti muri kuchimhanya rimuita sei zvabva zvangogara zvakalika kudhara. Even though tumubvunzo twacho ndatotoonawo zvangu handithingi ndotinoveverengerwa vana vemaform 4 chinchichi vaive ndingochingotionawo kungoti tingoriwo tumubvunzo tukapusa zvokuti kana ndikatosvika ipapo ndingotoansa twese inenge iri walk off. But anyway, it's a topic for another day. But ndo zvinhu zviri kuitika bepa racho rinenge ralika. I don't know kuti zvinenge zvichabatsira chiZimbabwe. Corruption otonzi ndo mapurisa acho vari kutokurirwawo necorruption ikoko. It's everywhere. Ndo zvazvitongori. But you tell me what you think about nyaya iyoyo. Ndisingatambise nguva enyu kuSyria president havasina afa mufeso ya ndo nyaya iripo irimo muground vari kutonzi another dictator is fallen. The army has left the people as they invade state house and the war capital breaks into celebration. Damascus has fallen. Bashar al-Assad has finally been defeated by his own people. You know, vanhu vari kucelebrate. That's the current situation. Mfeso akangobuda indege yangononzi yangonorwa yangonodona is helicopter crash. Zviriko ndo zvinhu zvirege zvichingoitika. Inondogara nichiudza vanhu vakawanda kuti power haurambe unaro pekupedzisira. Haurambe uchingogara uchingonzi mune power mucharamba muchingotonga vanhu muchidzvanya vanhu muchiita sezvo munenge muchiita vanhu. Ndogara nichiudza vanhu vakawanda veZANU-PF. Some of them they don't listen, but kune vanga variko kuZANU-PF yemazuva aMugabe vanotozviziva kuti power harigaro naro nekusingaperi. Nguva inoita sei inoshifta, zvinhu zvinochinja. Ndo nyaya inenge iripo. So pari napa tiri panyaya iyoyo pane ya VP yakafa Mpoko. So panga pari kunzi asati auya kuZimbabwe and a lot of people were making debates, topics after topics pamusoro penyaya iyoyo. Pachinzi why is it asati auya chinchavi, why is it akazotwa hero, hey, he's a good man. Pachavo vanhu ava ndedze mudanga matambiro avo vanozivana because I don't see any reason nekuti munzi vanhu ava vese vari kunzi vari kuzocelebrate onzi anga akanaka achinga afa munhu anenge afa ari munhu weZANU-PF. Kana vanga afa achida kucelebratewa nesu aifanirwa kunge akafira muZimbabwe orapwa nezvipatara zvemuZimbabwe. Ndo system iyi, that's the way yavaicreata zvipatara izvo. Saka everyone anofanira kuti arwara orapirwawo munomu. Simple as that. His former boss Mugabe akanofira kuSingapore ari kuchipatara cheikoko. Why anga asina kurapirwawo kunoko? Saka kureva kuti imimi chero mukafa hamuna basa. Ndozvo zvinoreva. Action speaks louder than words. Imimi mukafa hamuna basa, but ivo life yavo iri important zvekudaro zvekuti vanoda a special treatment vachingodidi zvichingodaro. Imimi kwangoita zvawangoita ikoko ndikoko unosvika futi chipatara kwacho tonzi mishonga yacho hatina. They know that kuti panapa pari kubhaizika, but they don't care. Ndopo unoona mamwe madzungairwa mabenzi iwewe zvauri kuzoita ipapo, why is it, why uri kutaura zvakadaro, why uri kungogara uchingovataura nezvavo every day, why uri kungoramba uchingotaura nyaya idzodzo achimbotipawo dzimwe nyaya dzisiri idzodzo. Endai munokuziva kune dzimwe dzisiri idzodzo, endai munotsvaga ikoko munoenda zvamunoita because zvinhu zvetinenge tichionesana izvi kaizvo hazi mafanizi, hazi majokes. Vanhu vari kufa every day. Umwe akatombotiti amuzotyere vanhu ivavo vane mbiri yekuzouraya vanhu vanodi zvine basa rei. Akakudza kuti life yevanhu venews mimi ndimi ndo ine basa kudarika yevanhu vese vari kufa every day. Zvine basa rechi? Vanhu vangana vari kufa munyika yenyu. A lot of people are dying zvekufa kunge nhunzi because of the health sector yacho iyo.
yakadhakwa, is not a secret. Iko zvino vari ngopromisa hatichangoningirikina takutokuitirai December hatitosvike tinenge tatopedza, because time is ticking, is kicking, iri kumhanya nguva, haisi kumirira munhu 1 iri kutoenda. Ndizvo makutopedza kuti 2024 makuto 25 6 27 28 makutodzoka futi seconds. That is kana vasina musina kurwa skillful rechekuserere. Saka ndo zvinhu zvekuti tinenge tichitaura life yevanhu vese yakakosha. Hatisekerere maleaders ekuti unozonzi waenda kunofira kuexile wakurapwa ikoko. Kana uchinge warwara rapirwa munyika mako, ndo leadership yamanga munayo maitoswera mese muri museme WhatsApp group, maitoswera muri mese, ndo health system yacho yamunayo iyo, ndo zvamakakwanisa kuprovide for vanhu venyu. Saka makutize both vanenge vachinyatsozviziva. You know, I was impressed ndichinzwa that guy and Councillor Denford Gadziwori ataura something chandafarira. Ari kuti despite the anti-people cause that I encountered against ZANU-PF Trojan horses as represented by Douglas Monzora and Chabangu, I'm glad to report that Sentosa residents who did not test tap water for the past 20 years plus years are now opening taps with water. We are winning together. That's what we want. Ndizvo tirikuda. Ndikansela ari kuziva zvaari kuita. Handisi kuti zvangu zvemanigirikini, because ndinoona tikada kuzotarasa nyaya dzekuzonzi politics dzakadai, politics ningipa zvisiri zvamazita. I don't care, ndiani ari kuningira. Chatinoda kuti vanhu mapolitician vanhu vanofa vanotodarika. Generation ichawipe ise ikaende kunouyawo next generation. So tikuti generation yacho munenge masangana napolitician wenyu, mupei pressure asi avakanyika, so that generation inoteera ichizoraramo inoono pekutangira panenge pari right. Ndizvozvo zvinongofanana nemi vazhinji papa mukutorarama life iri bo utori kwauri koko, maybe because of foundation yakatogadzirwa nawabereki vako. Vamwe mutoshanda mabasa anoshandika, iko zvinhu mukutoti tikati haizviso hashandi diaspora, vabereki vangu vakakuendesa kuchikoro, vakaendesa kuchikoro kadidi. Ndo zvatinenge tichitaura izvozvo kuti is the same nemapolitician. Life kuti izoita easy hazvingotange zviri easy, ngapashandwe nesimba kuti zvinhu zvinge zvichiita, kwete zvekuti munhu anoti iye anongoshanda zvekuti amheno ikoko akarwara obva amhanya kunorapwa kuIndia, akamhanya oenda kunorapwa kuSingapore, rimwe ranzo arwara izveso hanzi yaye cancer wati yanga yamuriridza bva amhanyiswa futi outside kuIndia ikoko. Ko what about mimi? Saka muchazoenda kupi? Mune mari here? Alright, pamwe pari kugadzirwa plan kuti munhu aiwese arwara ticket nedege mahara kuti uende unorapwa ikoko, kuona free treatment ikoko. Ndizvo here? Ndizvo zviri kugadziriswa here? Ndo zvinhu zvatinenge tichichema nazvo every day. Ende vanhu vacho vanenge vakuzobuda kuti aiwa musadaro madzungairwa zvo, iko zvinhu ndanzwa vari kurwisana naWengidi. It's funny nyaya yekwaWengidi yeku-HICC. So ndakanzwa pachinzi vanga vatadza kuwirirana, and I think ndakatomboitaura nyaya yacho iyo. Ndakaonawo mamwe madzungairwa vakupindira nyaya yacho. Amene kuti ZANU-PF inenge iri so desperate pakuemploya vanhu vekuti vanenge vachidefenda nezvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Mafacts akaiswa paground. Vatanga daiwa imhosva yake Wengidi yacho. Wengidi should learn to pay for reversions. He is not entitled to use of the HICC every year. And RTG is the business of selling rooms, events, avenues, venues, whatever, food, chichi, beverages. If you don't pay, you don't lose. Alright, and mukuzona. But zvacho zvinozongonakidza zvinozongoneka kunyadzisana, because ipo pacho pari kuzotaura nyaya yekubuda panapa update chacho kwete zvimwe mapenzi anenge achingodefenda zvisina musoro wese. Pari kunzi Rainbow Tourism Group says they are in talks with Wengidi's team over the use of the Harare International Conference Center HICC main auditorium on December 31. Saka nyaya yacho iri kugadzirwa, iri kufambirwa ndiye imimi maWengidi lovers, that is kana varipo nyaya yacho iri kufambirwa, iri kugadziriswa. So ngandarikire ndikusangana nenyaya Wota Mzembe ari kubudawo achiratidza kakutenda zvakaitwa naWhitney Uchivayo, but maZimbabweans havasi kufara nenyaya iyoyo. Zimbabweans are not happy with this tingati chiko tingati kuitwa seko the way alright maZimbabweans havasi kufara ne the way iri ku celebrate kwa Whitney Uchivayo ne these people. Wopo chingona akachitaura kare ningiri nazo bhatara mari zvanza wakadhakwa vatanga kushautwa.
now chakunawo uta muzembe ari kubuda ari kutiwo zvoni Whitney Chivayo, one must admit he is a giving heart. I was touched by his instantaneous response on Jeff's plight. Many in Whitney's means cannot part even with the discredited zig for such noble causes. So parikunzi Chivayo ngomutendo ndakafarira hangu the way yakamhanyira unoresponda because vazhinji havasi vese vanokuti asi vanokwanisa kungokupa mari yavo nekungoresponda like what he did, but vanhu vemuZimbabwe manje havasi kutoda kuinzwa kanyaya iyoyo. Chaazvitangira zvake muzembi. Right, wokutanga panapa ari kuti the man is only giving to the selected few what he has taken from the whole nation. The ZEC 40 million all poured into Parinyatwa Nyarota wouldn't be suffering the indignity of being paraded on social media as a charity case. Pakaipa yakutowekwa mari yake yemaproject ake kunigirikindiwa. Zviro zvacho it's just that maZimbabwe ndatingazoonesa nezvimwe zvese, but hakuna hako munhu anoti chero akawana tenda obva atanga kuti ari kuda uya nacho unopa vanhu. Panotonewo mwana anotora matenda mahombe anotodarika iye Chivayo vatinotoziva nemazita ekuti takavataura vanoswera vaita hasha panapa. Anyway, umwe ari kuti here we go again with an out of touch. You can chase Muzembe from ZANU-PF, but you can never take ZANU-PF out of Muzembe. Does this sound similar to giving poor villagers a bucket of maize during campaign season, or being given KFC in exchange for a vote? Wewe ari kupopoterwa komana ye mwari kuti azvechokwadi ari kubatsira. That's good. Vamwe vari kutenda. Very true. It's easy to discredit and accuse giving, like saying sorry is not child's play. Zimbabwe is full of thieves and alleged men of God who would not part with a dime. Ipai weakness and dzake for sure. Kune zvimapasta zvakawanda fake zvezvo zvimapasta zvokutoti hapana unoona achibatsira vamwe vanhu like what this man is doing, but initsitoziva kuti munhu anenge achiita ke zvine agenda mukati, because isusu maybe nyaya yekuti kwatinenge takakura tinotakadzidziswa kuti munhu anenge aitawo chakanaka anofanira kungo appreciate kwa ngokuti anenge agona anditi, but handisi kuti ndiko appreciate naChivayo. Idzodzo nyaya dzenyu dzana Chivayo idzi ndikuzoti handidi kumuona, handidi kunzwa nezvake sterek. So ndo nyaya yacho irimo mudariro. And ndiri kunzwa imwewo futi panapa yekwa Mugabe. I think vazhinji manga musati masangana nayo, but payave iko zvinezvi that guy uya akabuda achizviti mwana wake wekumbosungwa muna 2015 if you remember. Saka iko zvinezvi ari kunzi ari kugamuchirwa nemhuri dzake. Ndo nyaya iri kutaurwa pari kunzi relatives of the former president Robert Mugabe reportedly accepted Tonderai Robert Mugabe, a man who gained attention in 2015 after he was arrested for storming the state house claiming to be Mugabe's son. Saka mhuri iri kunzi yamugamuchira, yamutambira. And a lot of people were complaining. Pane imwe nyaya yenda kupinza futi yekwa Mpoko VP uya na Muzembe vanga vari kucomplaina kuti why is it Muzembe ari kuti uyu ndiye angarifanira kunge ari president chache, because ukazoona kuti vanhu vakazotanga kutaura kuti aiwa uyu ndiye aifanira kuita president chache. Saka vamwe vakatanga kuzoita hasha kuti kuzoita president hawo vanga vada kutonzwisisa kuti maita aida kuzoita president chirudzi. Ndio nyaya yanga iri kubvunzwa. Saka panapa adzoka neimwe explanation I think iyi inogwanisa kunzwisisika pari kuti rightful and worthy are two words which do not mean the same thing. I say this in reference to my post on X on the death of VP Mpoko, where I said he was the rightful claimant to the president in the wake of the November 2017 coup, which was sold a resignation by Mugabe. My submission being that if indeed it was a resignation, then VP Mpoko legally was next in the line, since ED had been fired and was in self-exile in South Africa. The coup was then actually against Mpoko, not Mugabe. The Standard has done its thing on this, saying I said Mpoko was a worthy successor. Clearly they were misinterpreting me here. Rightful means
case legitimate ndo nyaya iripo for sure. Ndatozvinzwisiwa kana neni bosi papakatotoka kutoti vharo ipapo kuti ari kuedza kuti chiita kangofunga pamwe magaraji zvechokwadi zviri kuita kakumeka sense muchirangarira kameno kana muchiri kuremember pakaitika nyaya iyoya yeku yemuzimbabwe ku yaya Mugabe akazoitwa zvekuzonzi auye kunoresigna. Saka kana nyaya iri kunzi Mugabe aresigna zvepeni nepepa izvo, since uyo VP anga aripo, VP Mnangagwa anga adzingwa basa for sure, anga adzingwa ende zvamukwaso zviramba izvo, anga adzingwa basa ndobva ita sei ndobva totiza aenda kuSouth Africa. He was in South Africa. Kune vamwe vanozongoitawo zvechiningini munotadza kutadza kuzvinzwikisa kana kuti kutadza kuzvitaura bosi pamwe munenge mune zvamune muchinyengerera ikoko. Akatizira akaenda kuSouth Africa. Atiza kuSouth Africa pakatombofamba mbiri pachisekwa vanhu pachinzi ko akutodingira mupewo basa zvatopera vedu we, akutotsvaga basa kana remagonyeti mupewo chiro basa kana mukamuona akwanise kurarama kana muchiri kurangarira mastatement aitenderera on social media kune vanhu vakabvira kudhara vari on social media. So ababa ipapo akazosara kuno kupanzi pakutwa kuwa nditi panga pakusainisana manje because Mugabe akazoita zvekusaina. Kana muchirangarira pakabuda pachinzi Mugabe aresigna ku yakaitwa tisikuramba yo under house arrest, vanhu vakapinda ma streets vakamacha vachiti Mugabe ma streets because ku hatina kuzoona kubva kwake, takazongoona akutonzi ma streets. Saka pari kunzi kana zviri zvekunzi akaresigna, it means uyu ndiye aifanira kunge achipinda because ndiye anga asara VP panguva yacho iyoyo. Ameno kana maibata, but maybe munogona kunge mune yenyu maonero, ndiudze kuti munoionawo sei nyaya iyi in the comment section nenyaya dzese dziri panapa.